Previously on Tetene Murora. Kunbawashin wachini. Amegana mesumba kwenyanga singa wachini. Pakati ndotari naye kuti varumbi wachisa zvine basa chinoshandisira pakukwazira nezasisitra. Ukutse basira utera phone uchuza vanhu ndiri panapo uri kuvaudzira chi. Chati pepu sadarwa mana. Background Chipenda kupi. ayo achipenda kupi. Atanga dzenyu uzvizwa. Ukanetswa nemunhu akatiza murume nditini soldier. Aiwa kana singadodzurwa ngamuteseiko. Aufane kunoitana noise na teta. Itango sona vasatomboona zvava. Vatsitomboverenga. Tete, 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 ibi tete. Maita kurondana, maita mapizza, maita kurondana imimi, maita mapizza. Oh yeah yeah yeah. Oh yeah yeah yeah. Tete, tete, ibi tete. Maita kurondana, maita mapizza, maita kurondana. Shanti. Wodzoka wena. Isha inde thanks someone wodzoka. Ndakupatira bag. Urisei? Nenda kusuwa wena. Isha ungarosha. Bag la fara utsuka kwaita shamwa nditi. Atisata pina mbaka. Ngokuti isori shapa nezoketika pepe yasha. Isha ngozototi nguri tuhasha tumwe tuwe waziya. Tumwe enotambika waziya. Ndakakurekera ugara. Achiwataka andeko. Maita kurondana, maita mapizza. Coins wako. Magrafta yata. Bila dan phone rati ndaraka rutida kufamu kwake uko. Tinonyamura chi? Fucho. Sapakato ipa nas. Ina nasi. Nas azuma 33. Atosangana pambara apitetse chitita. Sikamane bazongona. Pakaipa nachi ushancheka ke. Ngoda ide. Bo but kwa kuma past 1 ka. Yatukwana ngekuti to prepare ndono chi. Da. Tosumuka kuma 33 da. Kana. Posipakato ipa. It's okay. Boys. Andi prosot. Maita kurondana, maita mapizza. Hello. Dave. Shuru budura kuyana si. So kuyarin. Bo. Bye. Ozzy? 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 Apple. Hi Mulo. I'm good. Kwenda kupi Ozzy? Ena basa uchinoyo. Basa. Basa riro. Takura mabere fojika. Oh. Okay. Where is my food? Mde kapa kitchen you need. No. It's okay. Kupisa nirajo nderibi ba. Vanhu soka futi home ndo iri kunzi beseni. Zvimwe zvacho zvinotosetsa. Ndidyi sadza nematemba inini. Ndibate matemba ndenge fish ngede zvitori nani. Gadye kasadza rake kana asingadi. Oh yeah yeah yeah. Tete, tete, ibi tete. Maita kurondana, maita mapizza. Maita kurondana imimi, maita mapizza.